27 verse 57. Mateo 27 verse 57. A ri vule roṱhe. 57. Verse 57. Verse 57. Ho no vha madekwana ha ḓa muṅwe munna wa mupfumi a bva muḓini wa Arimathia ane a pfi Josefa, we na ene a vhe mufunziwa wa Jesu. A ya Pilato a humbela mutumbu wa Jesu. Pilato a ri vha mu ṋee. Yosefa a dzhia mutumbu a u putela nga ṅwenda mutshena, a u vhea tshaloni tshawe tshiswa tshe tsha vha tsho korwa kha tombo, a phigulusa tombo ḽihulu muṋangoni wa tshalo, a ṱuwa. Amen. Haleluya. Ri khou amba nga ha Jesu murwa wa Mudzimu we eh, u bva tsha mulovha o vha a tshi khou tambudziwa a fhedza a fhaiwa nṱha ha thanda ya tshifhambano nga milandu ya zwivhi zwashu. Haleluya. Hoyu Jesu o ri hezwi o vhambiwa hangei nṱha ha thanda ya tshifhambano a zwo ngo to fhelela afho fhedzi. Ho vha hu na vhathu vhane vha khou mu tevhela, vhathu vhane vho vha vha sa ḓivhiwi nga vhathu vhanzhi zwa uri vha mu tevhela. U fana na kha mivhuso ya zwino, hu ya vha na vhathu vhane vha pfi vha tshimbila underground, vhathu vhane vha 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 sa ḓivhiwi zwa upfi vha vha ima na muvhuso ufhio. Zwino hafhanoni ho vha hu na vhanna vhane vha vha mu tevhela, vhane vha funa pfunzo yawe, vhane vha tenda kha mafhungo awe. Ho vhuya ha ri nga tshiṅwe tshifhinga Jesu Kristo a tshi khou funza, a vha vhudza zwa uri arali na sa ḽa muvhili wanga na sa ḽa malofha anga a ni nga koni u vhona muvhuso wa Mudzimu, vhutshilo vhu sa fheli a ni nga vhi naho. Upfi vho shavha vhoṱhe vha mbo ḓi ṅala vha ri, Ha, u ri nṋe ri ḽe muvhili wau, u ri nṋe ri nwe malofha au, ri nga tou thoma nga gai? Vha ṱuwa. Zwa ri zwo ralo, a tshi sedza vhane vha khou mu tevhela, Vho Petro na Vho Yohana vha rembulutshela a ri, He vheiwe, vhaṅwe vho ṱuwa, no sala mini afha? Vhone vha ri, A riṋe ri ḓo ṱuwa hani? Ngauri kha iwe hu na maipfi ane a vha na vhutshilo vhu sa fheli. Haleluya! Ri khou amba nga ha Jesu Kristo we a tenda u pfa ndaela ya Mudzimu, a tenda u bva ngei ṱaḓulu, a sia vhugala na vhurena na muḓifho woṱhe a ḓo vha e nawo e phanḓa ha Mudzimu. Zwoṱhe zwa vha tshi khou ḓiphiṋa ngazwo a tenda uri ha ndi a zwi ṅala hezwi. Ndi tshi zwi ṅala ndi khou zwi ṅalela uri ndi tevhele vhana vha khotsi anga. Vhana vha khotsi anga vha khou lovha vha si tsha dovha vha vhuya phanḓa ha khotsi avho. A vha tsha dovha vha vhuya nda dovha nda vha vhona. Zwi a vha zwi tshi khou amba zwa uri vho lovha. Haleluya. Arali hu na accident ine ya fhira accident dzoṱhe, ndi ya uri vhone vha ṱuwe kha ḽino shango vha songo ṱangana na muvhuso wa Mudzimu. Arali hu na zwithu zwine zwo vhifha u fhirisa zwithu zwoṱhe, ndi zwa uri vha mesane na Mudzimu vha kha ḓi vha kha ḽino shango. Zwa zwino riṋe Ro wana tshifhinga tshine ḽiṅwe ḽa maḓuvha vha ḓo tshi humbula. Vha ḓo mu humbula ho, ho, ho muvhili wo imaho phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho, a tshi khou amba mafhungo a Mudzimu. Musi vho no livhana na Jesu nga dzawe, u ḓo ri, A inwi a ni ngo pfa nṋe ndi tshi khou amba naa? Vha ḓo vhudzisa zwa uri, Ro u pfa gai? A ri, A, ndo vha ndo, nda, nda imisa dennde vhurivhuri. A ḓa amba vhanna vho imaho nga uri, vhanna vho ima nga uri, uḽa ni ngo mu vhonana. O ri a tshi amba inwi na ri mini ngae. Zwino riṋe ri khou ḓisa ipfi ḽa Mudzimu. A ri vhuyele kha vese yeneiḽa. Verse 57. Ho no vha madekwana a ḓa munna wa mupfumi a bvaho muḓini wa Arimathia ane a pfi Josefa, we na ene a vhe mufunziwa wa Yesu. A ya Pilato a humbela mutumbu wa Jesu. Pilato a ri vha mu ṋee. Yosefa a dzhia mutumbu a u putela nga ṅwenda mutshena, a u vhea tshaloni tshawe tshiswa tshe tsha vha tsho korwa kha tombo, a phigulusa tombo ḽihulu muṋangoni wa tshalo, a ṱuwa. Amen. Hoyo muṱhannga a no pfi Josefa wa Arimathia o pfa zwe Jesu Kristo a vha a tshi khou zwi ita na u zwi vhona, a tshimbila navho a tshi vha tevhela. A ri a tshi pfa nga ha lufu lwawe, A tshi vhona na zwa uri zwe a ṱuwisa zwo no ṱuwisa hani, a ri, Hoyu muthu hoyu ha ngo fanelwa nga tshalo tshiṅwe tshine tshine tsha fana na tsha muṅwe. Ndi tou mu ita tsha tshalo tshawe tsha special. A tou dzhia ṅwenda wawe mutshena a u putela mutumbu wa Jesu. A ri, Ndi tou hulisa nda u ṋea beriana ine ya vha special. A u dzhia a tou isa kha tshalo tshine tsho vha tshi sa athu vhulunga muthu. Zwi tshi khou amba zwa uri Jesu Kristo ha ngo fanelwa nga zwithu zwa fhasi. Hae, ha ngo fanelwa nga zwithu zwa fhasi. O fanelwa nga zwithu zwine zwa vha zwa nṱha ngauri ndi wa nṱha. Haleluya. Ndi wa nṱha, o fanelwa nga zwithu zwa nṱha. Mara ene muṋe ha zwi vhangi. Hae, ha zwi humbeli kha vhone, ha zwi ha zwi vhangi. Ene muṋe u tou vha muṋe wazwo. Haleluya. Vha ḓo zwi humbula musi a tshi amba zwa uri eh Eh, maseṱa na musuku ndi zwa Jehova mavhuthu ne a tshi bvisa na tshelede heiḽani ine eh, ye a i wana kha khovhe a ri si za muṋeeni zwawe a vha tshi zwi pfesesa zwa uri ene muvhuso wawe ndi wa ṱaḓulu. Haleluya. Haleluya, ndi tsisa phanḓa. Verse 61. Henefho ho vha hu na Maria Magadalena na Maria uḽa muṅwe, vho dzula vho livhana na tshalo. Nga ḽa matshelo ḽo tevhelaho u ḓilugisela vhuṱambo, vhotshifhe vhahulu na Vhafarisei vha ḓa vhoṱhe ha Pilato, vha ri, Murena, ro elelwa zwe uḽa mudzia u fhura vhathu a amba a kha ḓi tshila a ri, Ndi ḓo vuwa ho fhela maḓuvha mararu. Ndi zwine ra ri laedza uri tshalo tshi lindwe u vhuya u swika ḓuvha ḽa vhuraru, uri vhafunziwa vhawe vha sa ḓo vha sa ḓo mu tswa vha kona u vhudza vhathu vha ri o vuwa vhafuni. Mazwifhi ayo a vho ḓo vhifha u fhira a kale. Amen. Haleluya. Nga matshelo nga ḽa matshelo ḽo tevhelaho ḽa u lugisela vhuṱambo, vhotshifhe vhahulu na Vhafarisei vha ḓa Vhoṱhe ha Pilato vha ri, Murena, ro elelwa zwe uḽa mudzia u fhura vhathu a amba a kha ḓi tshila. A vha zwi ḓivhi zwa uri Jesu Kristo ha ngo fa. Hezwo a vha zwi ḓivhi. Ee. A ri, Ndi ḓo vuwa ho fhela maḓuvha mararu. Na ṋamusi a vha zwi ḓivhi. Haleluya. U nga ḓi vha wo dzula nga u tou ralo. U sa ḓivhi tshilidzi tsha Mudzimu tshe Mudzimu a tshi investor kha iwe. U nga vha u dzula u tou ralo. U sa zwi ḓivhi zwa uri Mudzimu u na zwithu zwifhio zwivhuya zwe a zwi vhea kha iwe. Zwine ḽiṅwe ḽa maḓuvha zwi ḓo petuluwa arali iwe u mutenda. Hu pfi ndi zwine ra ri laedza uri tshalo tshi lindwe hu vhuye hu swike ḓuvha ḽa vhuraru, uri vhafunziwa vhawe vha sa ḓo ḓa vha mu tswa vha kona, vha kona u vhudza vhathu vha ri, O vuwa vhafuni. Mazwifhi ayo a ḓo fhira a kale. Ri khou amba hafhanoni ro swika kha ipfi ḽa, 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 ḽa vhuṱhogwa nga maanḓa, ḽa mazwifhi. Haleluya. Jesu o vhuya a ri e phanḓa ha Pilato. Eh, Pilato a mu vhudza zwa uri mafhungo ngoho ndi mini. Zwa vha zwi khou sumbedza zwa uri Pilato o vha sa ḓivhi uri shangoni hu na tshithu tshine tsha vhidzwa pfi ngoho. O vha a tshi ḓivha mazwifhi fhedzi. Zwino ndi ngazwo zwe Sathane a vha a tshi shumisa mazwifhi kha zwithu zwoṱhe zwa u fhura-fhura na Jesu. A vha tshi ṱoḓa u fhura Jesu ha vha hu na uri Jesu o ima kha mafhungo ngoho. Haleluya. Jesu ri a zwi humbula zwa uri o ri a tshi vhudza vhafunziwa vhawe musi a tshi khou vha onesa a tshi khou vha vhudza zwa uri nṋe ndi ṱuwa ndi ya khotsi. Ee. Vha ri vha tshi amba vha ri, Nḓila ya u ya ha Khotsi ndi ifhio? Ngauri nṋe a ri ḓivhi nḓila, na Khotsi a ri mu ḓivhi. Jesu Kristo o ri a tshi amba a ri, Ndi nṋe nḓila na mafhungo-ngoho na vhutshilo. Haleluya! Ndi nṋe nḓila na mafhungo-ngoho na vhutshilo. Mafhungo-ngoho ane a ri khou amba hone ndi haya o ṅwalwaho hafha. Haleluya! A ri tou, a ri a ṱuwe thome ri i vule ri ye kha Luka 4 re kha Luka 4 re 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 kha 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 John 14 John 14 John 14 verse 6 John 14 verse 6 Yesu a mu vhudza a ri, Ndi nṋe nḓila na mafhungo ngoho na vhutshilo. A hu na ane a ḓa ha Khotsi arali a sa ḓi nga nṋe. Jesu a mu vhudza, o vha a khou vhudza eh, Thomasi we a vha a sa tendi a sa pfesesi. Vha nga vha na vhone vhe na mbilu ya u sa pfesesa zwa Mudzimu. Mara vha ndi vha vhudze nga ano matsheloni, tshilidzi tsha Mudzimu tshi khavho. Tshilidzi tsha Mudzimu tsho lindela vhone vha tshi tou vula mbilu yavho fhedzi. Hu pfi Jesu a ri a tshi amba a ri, Ndi nṋe nḓila na mafhungo-ngoho na vhutshilo. Ndi nṋe nḓila na mafhungo-ngoho na vhutshilo. A hu na na muthu na muthihi ane a, a ri a tshi khou tshila hafhanoni, a nga vha muswa, a nga vha mukalaha, a nga vha munna, a nga vha musadzi, arali a si na Jesu, ha na nḓila. That is why vha tshi khou kona u vhona uri hafhanoni ri tshi khou tshila hu na vhaswa vhane a tou takuwa zwavhuḓi a swika fhano evangelini a hangwelwa zwivhi a wana vhukhethwa na maanḓa a muya mukhethwa a tshila vhafunzi vha ri vha tshi musedza vha mu vhona zwa uri hoyu munoni muswa i a nga kona no vha committee member a ri hezwo a tshi khou tshila e musidzana o tou ralo ha bvelela tshiṅwe tshiṱanga tshiṅwevho tsha pretenda u nga ri tshone tsho hangwelwa zwivhi tsha wana vhukhethwa na maanḓa muya mukhethwa a tshila a tshi khou ṱoḓa u takadzanya na vhafunzi na vhafunzi vha pfesesa zwo ri ha nahone muṱanga unoni o luga nga maanḓa vha mu ṋea mushumo wa u vha committee member e henefho nga ngomu hu ḓo mbo ḓi bvelela mafhungo ane zwine ene muṋe a vha zwone u ḓo wana hanefho kha henevho vhaswa vho tou raloho a khou bvisa muṅwe muswa nga tshivhana a tshi vho bva o no ḓihwala nga mulandu wa uri a sa vhe na nḓila haleluya hafhanoni ri khou ḓo u ṱoḓa nḓila nḓila ndi jesu fhedzi nḓila ine ri khou i ṱoḓa hafhanoni ine muthu a fanela uri a takuwa e nayo ndi jesu fhedzi uri ndi ine nḓila na mafhungo ngoho na vhutshilo a huna ane nga ya khotsi a songo ya nga kha jesu a huna muthu na muthihi ane a nga dzhena nḓilani a takuwa zwino a ri nṋe ndi khou rabela mudzimu ndi khou rabela um nga dzanga a songo rangisa dzina ḽa jesu phanḓa ri khou amba nga ha jesu we a tenda u bva ngei ṱaḓulu a ri zwithu zwoṱhe zwine zwa khou pfi zwi ḓo itiwa kha nṋe nṋe ndi ḓo zwi imela haleluya a tenda uri nṋe arali hu tshi pfi wa semiwa muthu nṋe ndi ḓo tenda u semiwa ndi tshi khou itela uri thomasi a tshidziwe a ri arali hu tshi khou pfi wa rwiwa muthu nṋe ndi ḓo tenda u rwiwa na musi hu tou pfi ndi khou rwiwa nda bviswa malofha a ḓo nzuruwa a shuluwa a tshi khou tendela u tshidza josefa haleluya hoyu jesu kristo ane ri khou amba ngae ṋamusi o ri a tshi tou fhedza mushumo wawe woṱhe a u fhedzisela nḓa tenda tshifhambano o edza riṋe roṱhe ri kha ḓivha fhano shangoni uri ri fhedze ri mu tevhele ri ḓo mu tevhela hani ri songo vhona ṋayo dzawe ṋayo dzawe ndi dzei dza uri o hwala tshifhambano tsha mudzimu o fulufhedzea phanḓa mudzimu a swika he a fulufhedzea u swika kha lufu lwa katanda tshifhambano vho mu shengedza ene muṋe a tshi pfesesa zwa uri o ḓa mushumoni haleluya hoyu jesu ane ro khamba ngaye ndi we a ri a tshi swika fhano shangoni a sa vhe na khonani khonani yawe ho vha hu khotsi awe na vhafunziwa vhawe haleluya hoyu jesu kristo ane ro khamba ngaye o vha si muthu ane na vha nga muvhona e na simaili o vha o ḓa mushumoni mushumoni wa tevhela nngu dza khotsi awe o tevhela vhone ṋamusi fhano ngori vhuri nga tshino tshifhinga arali vhone vha tshi nga tenda hone ṅwana wa mudzimu ane o sia ḽiṱaḓulu angeini a khou tevhela vhone a fhambana na khotsi awe a vha tshisiwana arali vha nga tenda ṅwana wa tshisiwana a no khou gungula a no khou lila o xelaho ane a vha a stray child a no khou lila a tshi ri na ndi nga dzula na nnyi na vha tenda u mu vulela mbilu yavho vha tenda u dzula nga ngomu khayo haleluya ṋamusi vha ḓo ṱuwa vha tshi pembela ri khou amba nga jesu ane a fulufhedzea o fulufhedzea kha mudzimu o mu rumaho a fulufhedzea no swika lufuni ha ngo shandukela zwe a rumelwa zwone hoyu jesu kristu ane a ri ndi nṋe nḓila na mafhungo ngoho na vhutshilo haleluya na mafhungo ngoho a no khou ambiwa ndi afhio Hu khou ambiwa ipfi ḽa Mudzimu. Ho pfi u rangani ipfi o vha e hone. O vha e ha Mudzimu, o vha e ene Mudzimu. A hu na na tshithu na tshithihi tsho tshe tsha si vhe hone nga ene. Zwoṱhe zwo vha hone nga ene. Hu khou ambiwa Jesu. Ene we a tenda uri ḓuvhani ḽa mulovha a vhe ṱano shangoni ḽa Isiraele, a vhe muthu ane a vha muthu wa fhasi, vha tshi khou mu hwalisa tshifhambano, vha tshimbila vha tshi khou mu sema na nḓila, vha tshimbila vha tshi khou mu rwa, vha tshi khou mu goḓekanya na nḓila, vhufheledzoni hazwo vha swika vha mu vhamba nṱha thanda tshifhambano. O ri a tshi fhedza e haningei nṱha thanda tshifhambano, tshe a amba tshone Jesu Kristo ndi tsha uri zwo vulea. Ho vulea mini? Nga tshino tshifhinga ho vulea vhutshilo vhune vhone vha khou vhu shaya. Nga tshino tshifhinga ho vulea eh, Lupfumo lune vhone vha khou lu shaya, lupfumo-ḓe lwa vhutshilo vhu sa fheli hangei ṱaḓulu. Haleluya! Nga tshino tshifhinga ho vulea vhutshilo vhune vhone vho vha vha sa ḓo vhu wana. Nga vhone vho vha vho fanela uri musi vha tshi tou ṱuwa fhano kha ḽino ḽifhasi, vha tshi tou wa, muya wavho u farwe nga mageḓane u ṱuwe u ye u ye Haidese. Haleluya! Mara Jesu ene muṋe o ri, nga, nga mulandu wa uri vhana vha khotsi anga vhe nṋe nda vho ndo vha ndi tshi tamba phanḓa havho, ndo vha ndi tshi mona mona phanḓa havho, ndo vha ndi tshi takalela u tamba navho, a vha tsha vhuya. Vho ri vha tshi tou bva ngei ṱaḓulu nga muthihi nga muthihi vha tshi bva, a tshi bva kha shelf yawe a tshi ḓa fhano shangoni, a mbo ḓi namba a ngalangala. O ngalangadzwa nga muvhi Sathane. Nṋe ndi khou yo lwa na honouḽa muvhi ane vhidzwa pfi Sathane. O ri a tshi tou thoma u tou swika fhedzi, Sathane a zwi pfesesa zwa uri ho swika uḽa munna we nṋe nda vha ndi tshi mu vhona ngei ṱaḓulu. Ho swika uḽa munna we nṋe a vha ndo vha ndi khonani nae. Ho swika uḽa munna ane o itisa uri nṋe ndi thathiwe ngauri o vha o luga phanḓa Mudzimu. Nṋe o vha uri a tshi vhona a vhona zwa uri nṋe thi ngo tsha lugela khotsi awe. A, a, a tenda nṋe ndi tshi bva ḽiṱaḓulu nda, nda, nda ḓa ngeno fhasi. Zwino o ntevhela uri a ṋe ambe a ḓe a mphedzise. Nṋe zwino Sathane ndi ḓo mu shumana naye. Haleluya! A ri pfesese zwa uri Jesu a tshi a tshi kunda Sathane o mu kundisa hani. A tshi kunda Sathane o mu kundisa hani. Haleluya! A ri vule kha Luka 4. A ri vule kha Luka 4. Haleluya. Ri ḓo i thoma kha 1. Luka chapter 4 from verse 1. Yeah. Huno Yesu a ṱuwa verse 1. Huno Yesu a ṱuwa mulamboni wa Yorodane o ḓala Muya Mukhethwa. Huno Muya wa mu isa sogani. Amen. A ri vhe maneo. Ndi ḓuvha ḽe Jesu Kristo a lovhedziwa mulamboni wa Jorodani. Jesu o ri a tshi lovhedziwa ha tsa ḽiivha ḽo rumiwa nga Mudzimu ḽi kha fomo ya Muya Mukhethwa, ḽa swika ḽa dzula khae. Ha mbo ḓi pfi, Hoyu ndi murwa wanga ane nda mu funa, ane nda mu takalela, ni mu pfe. Haleluya! Ho ri a tshi tou bva henefho, Hoyu Jesu Kristo o mbo ḓi rumiwa nga Muya Mukhethwa wa mu pandela vhathuni, wa ri, Ṱuwani, ṱuwani ni livhe sogani, ni ye ni ambe na nṋe hone. Haleluya! Havha ndi vha vhudze, arali Mudzimu a tshi ya amba na vhone, a vha nyagi phoshoni. Muya wa Mudzimu a si muya wa phosho, ndi muya wa u luga, wa u vuḓa. A vha thetshelese, vha thetshelese vha songo eḓela. Muya wa Mudzimu a u nyagi phosho, a u nyagi dzi fesheni, a u nyagi hezwi zwine vhone vha vhona zwi zwa mavhaivhai zwine vhone vha pfa vha tshi vha tshi nga ḓiphina ngazwo. A u khou nyaga vhone vha isolated vhe one, vha tshi khou tou humbula zwavhuḓi, vha hune vha ḓo tou humbula zwavhuḓi vha vha ḓiwana. Ndi zwone zwe ngazwo na Johane musi o o bviswa a iswa tshiṱangadzimeni tsha Patmosi, A ri o dzula e vhusiwanani vhuhulu nga nga u tou ralo, Mudzimu a ḓa a mu dalela, a amba nae, a mu phaphatha, a ri, Konḓelela ṅwananga, konḓelela ṅwananga. Ri khou amba nga ha Mudzimu ane a fulufhedzea. Haleluya! A ri ye phanḓa. Huno Yesu a ṱuwa mulamboni wa Yorodane o ḓala Muya Mukhethwa, huno Muya wa mu isa sogani. A fhedza maḓuvha a 40 a tshi liṅwa nga diabolo. A fhedza eneo maḓuvha a sa ḽi tshithu. A farwa nga nḓala maḓuvha ayo a tshi fhela. Haleluya. Diabolo a amba nae a ri, Arali u murwa wa Mudzimu, vhudza iḽi tombo ḽi shanduke ḽi vhe vhuswa. Yesu a fhindula a ri, Ho ṅwalwa u pfi, Muthu ha tshili nga vhuswa fhedzi, u tshila nga maipfi oṱhe a Mudzimu. A ri manganelo. A fhedza maḓuvha a 40 a tshi lingwa nga diabolo. Zwithu zwa Mudzimu zwi na tshaini, zwi a tevhelelana. Ri a zwi humbula zwa uri Mushe o vhuya a dzula maḓuvha a 40 e phanḓa Mudzimu, a tshi khou prepare uri a ḓe a ambe, a tshile, a shumele Mudzimu. Ee. Hu pfi o dzula maḓuvha a maṋa a tshi lingwa nga, nga diabolo, a fhedza eneo maḓuvha a sa ḽi tshithu, a farwa nga nḓala maḓuvha ayo a tshi fhela. Haleluya! Havha ime ndi vha vhudze ndi ni vhudze ini muswa arali ni tshi khou ṱoḓa mudzimu ni tshi ṱoḓa u livhana na mudzimu ni a fanela u ḓikhetha na fanela u vha kule na zwithu ni a fanela u vha kule na zwiḽiwa na ri na musi ndi khou fanela u thoma nda livhana na mudzimu ndi khou fanela u thoma nda ambedzana na mudzimu mudzimu u nyaga vhathu vhane hupfi mbilu yo kwashekanaho ha i pfuki muya wo paḓukanaho ha u ṱutsheli muthu muṅwe na muṅwe ane a khou ṱoḓa mudzimu ndi muthu ane a vha o ṱungufhala e tshisiwana na jesu kristu o vha a sa khou sea musi a tshi khou a kha nḓila ya ya golgota o vha a sa khou smaila na musi a tshi khou rabela e getsemane o vha a sa khou sea o vha e muthu ane a khou ḓivha zwine a khou ita zwone o vha o lungama mushumo wawe wonoyo we a ḓela wone zwino na vhone arali vho ḓa fhano vha tshi khou ṱoḓa jesu kha vha vhudze mbilu yavho vha ri ṋamusi nṋe ndi fanela u ṱuwa ndi na tshithu tshe nda ḓela tshone a thi ṱuwi ndi songo tshi wana a thi ṱuwi ndi nga namba nda sa takuwe kha tshikuṱo hetshi nda takuwa ndo ndo wana tshine nda khou ṱoḓa tshone hupfi jesu kristo o fhedza maḓuvha a no swika 40 a tshi khou rabela a sa khou ḽa na tshithu na tshithihi a ri a tshi fhedza ena maḓuvha a farwa nga nḓala a re phanḓa u bva henefho Verse 5. Diabolo a mu isa kha thavha ndapfu a mu sumbedza mivhuso yoṱhe ya ḽifhasi a thome rumela murahu verse 4 Verse 4. Yesu a fhindula a ri ho ṅwalwa upfi muthu a tshili nga vhuswa fhedzi u tshila nga maipfi oṱhe a mudzimu arali vhone vha tshi khou ṱoḓa u kunda sathane sathane ha vha ofhi sathane ha ofhi na tshitaela na tshithihi tshine vhone vha nga tshi ita sathane tshithu tshine a tshi ofha nga maanḓa ndi ipfi ḽawe ḽa mudzimu sathane u ofha ipfi ḽa mudzimu ndi ipfi ipfi ḽa mudzimu ndi tshone tshithu tshine na mudzimu o tou tshi amba ene muṋe a ri ene muṋe u a tshi u a tshi ṱhonifha a ri ipfi ḽanga ḽiṱaḓulu na ḽifhasi ḽi ḓo fhela mara ipfi ḽanga a ḽi nga lovhi zwe zwe ipfi ḽa mudzimu ḽa zwi amba zwi a vuledzea nga mulandu wa uri vha tshi vhona shango ḽo tou rali dzithavha vha tshi dzi vhona dzo tou rali vha tshi vhona tshiṅwe na tshiṅwe na milambo vha tshi khou i vhona na lwanzhe zwo tou rali zwo khethekanywa nga ipfi ḽa mudzimu zwino zwe zwa vha zwo ṅwaliwa jesu kristu o bva a tshi zwi ḓivha ngei ṱaḓulu ngauri ho ṅwaliwa upfhi zwino sathane a ḓa a mu linga sathane u ḓo vha linga nga malingo o fhambananaho mara arali vhone vha sa ḓivhi ipfi ḽa mudzimu vha khou tou wa zwino a vha vhe ndi vha vhudze arali ni muswa mara ni tshi ṱutshela u vhala ipfi ḽa mudzimu ni tshi ṱutshela u pfa ipfi ḽa ni tshi ri u pfa ipfi ḽa mudzimu na fhedza na ri zwo fhela nga haṋu henefho hai ni tou vha u ḓo tou rwa na tou vha bubudza sathane haleluya o ri a tshi swika kha jesu a wana e na nḓala a ri ndo wana tshivhana tsha u dzhena kha jesu a ri shandukisa matombo a vhe vhuswa uri u kone u ḽa u fhedze nḓala ine wa vha nayo hupfi jesu a ri a tshi fhindula a ri hai ho ṅwalwa upfhi muthu ha tshili nga vhuswa fhedzi u tshila nga maipfi oṱhe a mudzimu a vha huna uri ndi first defeat a re a re phanḓa diabolo a mu isa kha thavha ndapfu a mu sumbedza mivhuso yoṱhe ya ḽifhasi a i vhona kathihi diabolo a ri hovhu vhuhosi hoṱhe na vhurena ha mivhuso yoṱhe ndi ḓo vhufha iwe ngauri ho kumedzwa nṋe ndi u ṋea ane nda funa diabolo o ri a tshi a tshi ya phanḓa a ri a iwe jesu arali iwe vha nga tou tenda fhedzi diabolo a ri hovhu vhuhosi hoṱhe ha na vhurena ha muvhuso mivhuso yoṱhe ndi ḓo fha iwe ngauri ho kumedzwa nṋe haleluya ee ndi vhone ane nda funa zwino arali iwe wa wa gwadamela nṋe zwoṱhe zwi ḓo vha zwau ndi musi a tshi khou mu ṋea challenge ya vhuvhili hoyu jesu ha nga vhuya a ṱolotwa a tshi amba zwiṅwe a uri a tshi amba uri upfi gwadamela murena mudzimu wawe u shumela ene fhedzi a vha o thoma o mu ṋea defeat ya vhuvhili a ri ṱuwe ri phanḓa zwino arali iwe wa gwadamela nṋe zwoṱhe zwi ḓo vha zwau yesu a fhindula ri ho ṅwalwa pfi u gwadamele murena mudzimu wau u shumele ene fhedzi diabolo a mu isa yerusalema a mu isa kha tshiuludza tsha nnḓu khethwa, a amba nae a ri, Arali u murwa wa Mudzimu, ḓipose ngei fhasi u henefha, ngauri ho ṅwalwa ha pfi, U ḓo laedza vharuṅwa vhawe a tshi amba iwe uri vha u lise, vha u takule nga zwanḓa u sa ḓo khukhula mulenzhe wau nga tombo. Yesu a fhindula a ri, Hu pfi u songo linga Murena Mudzimu wau. Musi Amen. Haleluya. Sathane o vha tshi zwi ḓivha zwa uri na, na Jesu Kristo ipfi ḽa ipfi ḽa Mudzimu wa ḽi ḓivha. O vha a tshi zwi ḓivha. Zwi dovha zwa ḓura tshithu tshithihi kha vhone. Vhone ipfi ḽa Mudzimu vha ḽi ḓivha. Vhone u rabela vha rabela. Tshine tsha khou ḓura ndi tsha uri vhone vho ḓivhudza u itani kha vhutshilo. Tshiṅwe tsho salaho tshihulwane nga maanḓa ndi tsha uri vhone vho ḓivhudza u itani. Vha na ipfi ḽa Mudzimu. Vha ḽi ḓivha, vha a rabela, mara vho vho ḓivhudza u tshilisisa hani. Haleluya. Vha nga vha vha tshi rabela nga maanḓa, mara vha sa rabeli thabelo ine ya nga ita uri vhone vha tshidzwe. Vha nga vha vhone vha tshi vhala ipfi ḽa Mudzimu, mara vha sa vhali nga nḓila ine ya nga ita uri vhone vha tshidzwe. Vha tshi vhalela uri vha tou vha na vhuṱali. Hezwo na hezwo a zwi na mutengo kha Mudzimu hezwo. A zwi na mutengo kha Mudzimu. Tshithu tshine tsha khou ṱoḓea ndi tsha uri vhone vha ḓivhudze zwa uri nṋe u bva ṋamusi ipfi ḽau ndo ḽi pfa ḽo amba ḽa ri nṋe ndi fanela u ita zwezwo. Hu pfi pfa ivhani vhapfi ni vhe vhaiti vha zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa amba zwone. Haleluya. Arali vhone vha tshi ṱoḓa u takadza Mudzimu a vha tendi u Vha songo tenda na ina nthihi kha ipfi ḽa Mudzimu i tshi ṱuwa i tshi ṱahela vha sa iti. Haleluya. Vha songo tenda uri na tshithu na tshithihi tshe Mudzimu a tshi a tshi amba tshi fhele vha songo tshi ita. Ndi zwone zwe Mudzimu a vha a tshi takalela vhana vhawe ngazwo kha kha miṱa ya ya vhana vha Isiraele. Ho vha hu tshi ri musi ṅwana a tshi khou bebwa a tshi khou takuwa a tshi khou aluwa, Mudzimu a sedza zwa uri hafhaḽani muṱani houḽani hu na muṅwe muṱhannga Ane a ri a tshi pfa ipfi ḽanga, vhabebi vhawe vha tshi mu laya, a mpfesesa, a ita zwezwo. Haleluya! Ri khou vha vhona vhaṱhannga vha ṅwana wa Nunu ane a vhidzwa upfi Joshua, we a vha a tshi tshimbila na Mushe. O ri musi Mushe a tshi khou a tshi tou amba tshithu, Joshua a vha a tshi fara nga lutendo. U tou fara nga u tou ralo, a ita zwezwo zwine a vha khou vhudzwa nga khomanda, nga khomanda yawe ine ya vha Mushe. Hoyo muthu o vha muthu ane a takadza Mudzimu. Mudzimu o vha tshi ri musi a tshi ṅwana o takuwa o fara ipfi ḽawe, a tshi ita zwithu zwoṱhe, tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine Mudzimu a tshi amba muthu a tshi ṅwana onoyo a tshi tshi ita, Mudzimu a pfa a tshi ḓirwa khana. Mudzimu u ḓo namba a ri hezwi zwo tou ralo, a dzhia muya wawe mukhethwa a u shululela kha ono muthu. Haleluya! U namba a dzhia muya wawe mukhethwa a u shululela kha onoyo muthu, a ri hoyu muthu hoyu u ḓo ranga lushaka lwawe phanḓa, hoyu muthu hoyu u ḓo ranga lushaka lwanga phanḓa, hoyu muthu u ḓo, u ḓo, u ḓo tshidza vhathu ngauri u pfa nṋe. Vhaṅwe ndi vha vhudze a vha koni u rana vhutshilo havho vha vhutshila arali vha si na Mudzimu. E-e. A vha koni u tshila vha ita zwithu zwine zwa vha zwivhuya arali vha si na Mudzimu. A vha koni u, u, u vha muthu ane a takadza Mudzimu arali vha songo tenda kha, kha Murwa wawe ane a vha Jesu. Arali vha songo ita zwine Jesu Kristo a amba zwone. Haleluya. Ri khou amba nga ha Jesu we a ri a tshi fhedza u vhambiwa a swiṱiwa tshaloni. Vhathu nga tshino tshifhinga tshine ra vha khatsho, tshalo tshine Jesu Kristo a vha khatsho, Vha vha maṅwalo na Vhafarisei vho ṋama vha ita uri vha vhe bizi na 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 havha vhane vha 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 ḓivha u londota Sabatha, vha ṋama vha vunḓa milayo ya Sabatha, vha ri zwa zwino riṋe ri khou vha bizi ra shumela ra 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 lwa na Jesu Kristo ra songo vha a vuwa e vhiḓani. Haleluya! Vho ri vha tshi ya kha Pilato Vha humbela uri, Pilato, ri khou humbela uri u vule, u ri vulele nḓila ya uri riṋe ri yo linda tshalo. A ri a tshi vha vhudza, a vha vhudza zwa uri, Yani ni yo linda nga hune na kona. Vha rangisa tshalo nga vhalindi, vha dzhena fhasi vha ita na u ḽi fhaṱela ḽivhiḓa. Nga tshino tshifhinga tshine ra vha khatsho, mutumbu wa Jesu Kristo u nga ngomu ḽivhiḓani. Nga tshifhinga tshine ra vha khatsho, mutumbu wa Jesu Kristo u nga ngomu ḽivhiḓani. Houḽa we a ri a tshi amba a ri, A sa koni u ḽa muvhili wanga ha koni u vha u wana vhutshilo vhu sa fheli. Wo lindela uri hu vhe na muthu ane a nga kona u ya a ṅwata khawo. Nga tshino tshifhinga, malofha a Jesu Kristo a kha ḓi tou nzuluma, a kha ḓi tou sisima, a nga ngomu ḽivhiḓani. O lindela uri hu vhe na ane a nga swika a tzwonzwa a nwa khao. Nga tshino tshifhinga haḽa malofha a ya shuluwa nga lurumbu lwa nga Jesu Kristo a kha ḓi tou sisima, a kha ḓi tou tshila. Haḽani e muthu we a ḓo vha a tshi khou vhonelelwa wa sole o fara pfumo a swika a runga a kokodza ha tsa na ṋama, ha tsa na mala, ha tsa na, na, na maḓi na malofha. Na ṋamusi a kha ḓi sisima, a kha ḓi a khou nyaga muthu ane a nga a shumisa. A thi ḓivhi uri vho rali vha, vha na mushumo nao naa. Nṋe, nṋe ndo ima ngo tou rali ndi na mushumo nao. Nṋe ndi a ṱoḓa a uri a tshi swika kha nṋe a ite mushumo kha nṋe. Haleluya. A ri vhuyele ri ye kha, kha, kha ndima yashu ya Mateo 28 verse 57. Mateo 27 verse 57. Ee. Ho no vha madekwana a ḓa muṅwe munna wa mupfumi a bvaho muḓini wa Arimathia, ane a pfi Josefa, we na ene a vha e mufunziwa wa Jesu. A ya ha Pilato a mu humbela mutumbu wa Jesu. Pilato a ri vha mu ṋee. Yosefa a dzhia mutumbu wa u putela nga ṅwenda mutshena, a u vhea tshaloni tshawe tshiswa tshe tsha vha tsho korwa nga kha tombo, a phigulusela tombo ḽihulu muṋangoni wa tshalo a ṱuwa. Henefho ho vha hu na Maria Magadalena na Maria uḽa muṅwe, vho dzula vho livhana na tshalo. A ri ime henefho. Hu pfi henefho ho vha hu na Maria Magadalena na Maria uḽa muṅwe. Ndi vhafumakadzi vhe vha ri vha tshi vha tshi ṱangana na Jesu vha sa ite thidza vha namba vha ri dzhia matshilo ashu ra vhea kha kha Jesu ra tshimbila ri tshi mu shumela. Vho tshimbila vha tshi mu shumela vha tshi vha tshi bikela vhafunziwa vha Jesu Kristo zwiḽiwa. Hoṱhe Jesu Kristo a vha e hone vha vha vhe nae. Nga mulandu wa uri hoyu Maria Magadalena ho pfi khae ho bviswa madimoni a 7 a vhupombwe. Haleluya. Ho bviswa madimoni a no swika 7 a vhupombwe. A ri hezwi a tshi a tshi bva khae a ḓiwana o vhofholowa. Nga mulandu wa uri haya madimoni o vha a sa mu ḓisi lu ḓifhaho. O vha a tshi vho tou tshimbila a tshi vho tou rengisa muvhili. O vha a tshi o no tou vha na bisinese ya u rengisa muvhili. Hezwo zwithu zwa ita uri a pfe o vhofholowa a tshi vho tou o no vha muthu o vhofholowa ndi uri a tshi pfesesa muvhili wawe zwa uri ho muvhili zwa zwino ya a u tshena mathada zwo itiswa nga Jesu Kristo we ra tshi ḓa vha tshimangadzo. Haleluya. Mara zwa zwino vho no mu dzhiela murena wawe, vho no vhulaya murena wawe ane a vha Jesu Kristo. Mara lutendo khae a lwo ngo ṱuwa lwa uri u ḓo vuwa. Naho o ri a tshi vhudziwa zwa sange zwi a pfala, mara o zwi fara vho Maria Magadalena na Maria uḽa muṅwe. Vho zwi fara zwa uri Jesu washu u ḓo vuwa. Riṋe ri nga si sokou tambula ḽi fhedzi. Hoyu Jesu ane ra vha nae u ḓo vuwa. Na vhone vha nga fara lutendo nga tshino tshifhinga tsha ano matsheloni vha ri hoyu Jesu ane ane a vha ḽivhiḓani ṋamusi, ane muvhili wawe wa ḽivhiḓani, u ḓo vuwa. Haleluya! Vhane vha amba vha ralo, vhane vha fa, vha, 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 vha vha na tshifungo tsho tou ralo nga ngomu mbiluni dzavho, Mudzimu wa vha sendela a vha itela zwine vha ṱoḓa zwone. Arali vha tshi ṱoḓa u hangwelwa zwivhi, vha tshi ṱoḓa u khethwa nga maanḓa a Mukhethwa, Mudzimu u a vha ṋea. Arali zwa vhukuma vha tshi dzula kha Jesu Kristo, vha tshi ḓivha zwa uri hoyu Jesu ane nṋe nda khou tevhela ene ha ngo fa, o tou sia muvhili nṱha ha thanda a tshifhambano. Haleluya! A ri vhale ri tshi ya phanḓa. Verse 61. Ee. Henefho ho vha hu na Maria Magadalena na Maria uḽa muṅwe, vho dzula vho livhana na tshalo. Nga ḽa matshelo ḽo tevhelaho ḽa u ḓilugisela vhuṱambo, vhotshifhe vhahulu na Vhafarisei vha ḓa vhoṱhe ha Pilato, vha ri, Murena, ro elelwa zwe uḽa mudzia u fhura vhathu a amba a kha ḓi tshila a ri, Ndi ḓo vuwa ho fhela maḓuvha mararu. Ndi A ri henefho. Vhahulwane vha tshivhidzo vho vho ambara na dziphuraphura, vhane vha ṱhonifhea nga maanḓa, vhone vhane vha ḓivha zwa uri eh, sabatha ndi mini, vhane vha vhane vha sa ḓivha vhane vha ri nga sabatha hu ḽiwi hu sa hu no fhisa, nga sabatha hu bikiwi, Vha thoma u ḓelwa nga mihumbulo ine yo fhambana na, na, na tshilidzi tsha Mudzimu. Vho, vho bumphana na tshilidzi tsha Mudzimu tshine tsha vha Jesu Kristo. Vha vho vhona Jesu Kristo tshi tshone tshikhukhulisa. Vha, vho, vho, vho mbo ḓi kuvhangana vha mbo ḓi ri, A ri ye ha Pilato, ri nambe ri vala-vale, eh, ngauri Jesu Kristo o ri a tshi amba a ri, Ndi ḓo vuwa nga ḓuvha ḽa vhuraru. Ndi khwine ri swike ri tshi humbule ri humbele uri hetshiḽa tshalo tshe a valelwa nga ngomu khatsho tshi lindiwe. Ri vhone zwa uri na nga zwa vhukuma u ḓo vuwa naa. Ri vhone zwa uri Jesu a no khou ambiwa u ḓo vuwa vhafuni naa. Ee, o o dzigwa na nga tombo ḽihulu ḽo tou ralo. Ri vhone zwa uri zwa vhukuma a nga vuwa naa. Nahone ri make sure uri ri ri semendele ḽivhiḓa. Vha bizi zwa zwino vha khou shuma. Vha khou dzhia dzifosholo, vha khou dzhia na dzikhonkhirithi, vha khou dzhia na dzisemende, vha khou ṱanganyisa nga maḓi, vha khou khwaṱhisa vha reinforce ḽivhiḓa uri ḽi khwaṱhe. A songo tsha dovha a vuwa. Hoyu Jesu a songo tsha dovha a vuwa hafhanoni ḽivhiḓani ngori ro mu valela. Riṋe ri fanela u sala zwa zwino ri free ri tshi khou pembela. Ri ye kerekeni vha ri pfe ngori vho vha vha si tsha pfiwa kerekeni nga mulandu wa Jesu. Vhathu vha vha tshi ri u pfa nga ha Jesu Kristo vha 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 si tsha fara dziṱhoho vha tshi namba vha tevhela ene Jesu. So vho vha vha si tsha kona u wana tshafumi, vha vha si tsha kona u wana na mitendelo nga mulandu wa Jesu. Vha ri ngauri Jesu zwino ro no mu vhulaya, ro mu vhulayisa nga Vharoma. Ha, na u hana u mu vhulaya, ro hana u mu vhulaya ngauri riṋe hu pfi arali ra vhulaya muthu ndi tshivhi. Ri to mu kumedzedzela Vharoma uri vha mu vhulaye. Vharoma vho mu vhulaya, vho ri vhulayela ene. Ha, u ita zwone. Riṋe a ri ro vala ro linda ḽivhiḓa ḽawe uri ḽi songo tsha dovha ḽa thinthiwa. Vha dzhena mushumoni. Haleluya. A ri ye kha verse 26 to 25, verse 64. Ndi zwine ra ri, Laedza uri tshalo tshi lindwe hu vhuye u swike ḓuvha ḽa vhuraru, uri vhafunziwa vhawe vha sa ḓo ḓa vha mu tswa vha kona u vhudza vhathu vha ri, O vuwa vhafuni. Mazwifhi ayo a vho ḓo vhifha a fhira a kale. Ee, vha khou swika hangeini vha khou ya kha khosi, vha khou swika vha khou tou luvha zwavhuḓi. Vha khou luvha vha tshi swika vha ri, Ee, khosi kha i laedze, kha i ṋee decree ya uri hu vhe na u lindiwa ha ḽivhiḓa ḽa Jesu, hu lindiwe Mudzimu. Vha sa zwi ḓivhi zwa uri na Jesu Kristo hafho hune a vha hone ha tsheho. A vha zwi ḓivhi zwa uri Jesu hafhaḽani hune vha khou amba uri u hone ha tsheho. Hu tou vha na muvhili wa Jesu, ene Kristo ha tsheho. He ya hone u mushumoni muhulu nga maanḓa. Ṋamusi nga Mugivhela u mushumoni muhulu nga maanḓa. O pfesesa zwa uri ee havha vhathu vhane vha vha fhano shangoni ipfi ḽanga vho ḽi pfa. Ndo vha funza, ndo vha sumbedza na mishumo yanga mivhuya, na maanḓa anga vho a vhona, na u tshidza hanga vho u vhona, na zwa uri nṋe ee ndi ndi tshedza tsha shango vho zwi vhona. Vha pfa tshiṅwe na tshiṅwe. Zwa zwino nṋe ndo vhembiwa ḓana ḽa tshifhambano nda vha sumbedza zwa uri tshiṅwe na tshiṅwe tsho vulea. Ee, ndo thivha muṋango wa tshalo nga zwanḓa zwanga na nga ṱhoho yanga na nga muvhili wanga na nga milenzhe yanga. Haleluya! Malofha anga o shuluwa. Zwino ho sala vhathu vhane havho vhathu a vho ngo kona u mbona, a vho ngo kona u pfa ipfi ḽanga nga tshifhinga tshavho. Haleluya! A ri ṱuwe, a ri vha litsha phanḓa. 60, 64. Ndi zwine nda ri, Laedza uri tshalo tshi lindwe u vhuya u swika ḓuvha ḽa vhuraru, uri vhafunziwa vhawe vha sa ḓo ḓa vha mu tswa vha kona u vhudza vhathu vha ri, O vuwa vhafuni. Mazwifhi ayo a vho ḓo vhifha a fhira kale. Pilato a ri, Vha lindi ngevho. Tshimbilani ni yo linda nga hune na ḓivha. Vhone Vhone vho vha vha tshi zwi ḓivha zwa uri hu na tshithu tshine tsha vhidzwa pfhi mazwifhi tshine vhone vha tshila ngatsho. Vho vha vha tshi zwi ḓivha zwa uri Jesu Kristo o ambiwa pfhi u ḓo fa a dovha a vuwa. Vha pfesesa zwa uri vhafunziwa vhawe vho vha vha tshi mu tevhela. Zwino ngauri vha tshi vho balangana, riṋe ro wana chance ya uri ndi yo linda ḽivhiḓa. Vha humbela Pilato uri, Pilato, ri ṋee maanḓa, riṋe ri ṱuwe, nṋe maanḓa, nṋe khomanda ya maswole, ndi ye ndi vhudze dziṱhurupu na mapholisa vha ye vha linde tshavho, vha dzule vha tshi khou linda u swikela ḓuvha ḽa vhuraru, ri vhone zwa uri eḽo ḓuvha ḽa vhuraru ḽi tshi sala ḽi tshi fhela u ḓo vha o no vuwa naa. Ee. Verse 65. Pilato a ri, Vha lindi ngevho, tshimbilani ni yo linda nga hune na ḓivha. Pilato o vha a tshi zwi pfesesa zwa uri Jesu Kristo a si muthu fhedzi. O zwi vhona na ḓuvha ḽe a vha a tshi khou sengisiwa, zwa uri hoyu a si muthu fhedzi. Hoyu na mulandu o vha a si na, ndi muthu wa Mudzimu. Na vho mu vhonaho musi a tshi fa vho pfesesa zwa uri a ho ngo ṱuwa muthu fhedzi, ho ṱuwa mukololo. Hoyunoni ndi ene we a ri, we a ri a tshi ṱuwa a vhonala vhukololo hawe. Ngauri o ri a tshi ṱuwa a dzingisa, ha dzinginyea na ḽifhasi, ha, ha, ha vuwa na vhafu vhe a ḓo vha vho fela Murenani, ha vuwa, ha, ha, ha tibiwa na mavhiḓa. Vhathu vhoṱhe vhe vha ḓo vha vha tshi tenda Mudzimu pfi vha, vho vuwa vha, vha dzhena muḓini wa Yerusalema. Haleluya! Ee. Verse 66. Vhone vha, vha ya vha tangisa tshalo nga vhalindi, vha kandisa tombo nga luswayo lwavho. Vhone vha ṱuwa vha, vha, vha tangisa tshalo nga vhalindi, vha kandisa tshalo, vha, vha kandisa tombo nga luswayo lwavho. Vho tou ita to tombstone ye ya fhedza ya tou ṅwalwa na nga dzina. He vha ganda na tshiganḓo tshavho. Vha ya kha mavhiḓa vha ḓo wana hu na dzi tombstone. Arali i tshi khou bva kha MMK vha i wana ina ina emblem ya MMK. Na maipfi ane a vha a hone vha vha ḓo a wana e hone. Haleluya. Vha tshi khou zwi dzhia uri ndi yone vho fhedza nga Jesu. Na Sathane o vha o no takala nga maanḓa musi a tshi khou vhona eh, Jesu e nṱha ha thanda tshifhambano. A ri ndo u vhudza iwe zwa uri ee iwe u fanela u tenda nṋe. Arali wo vha u songo tenda arali wo tenda nṋe wa ḓo vha siho nṱha thanda tshifhambano. Zwino ḓivhonei zwa uri wo hana nṋe wa tenda mini. Masina Jesu Kristo ha ngo fa. Haleluya. Vha zwi pfesese zwa uri Jesu Kristo musi a nṱha thanda tshifhambano, tshifhambano a tshi vhulayi muthu. Hai. Eh, tshifhambano a tshi vhulayi muthu ngauri u vha u tou vhambiwa nga zwa, kha, kha, kha zwanḓa na kha milenzhe. Tshe Jesu Kristo tsha mu vhulaya ndi nḓila ye vha mu ita ngayo. Ndi, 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 ndi tshe, tshe tsha mu fhedza maanḓa ndi u rwiwa ha, hawe ngavho musi vha tshi khou mu rwa u bva Getsemane u swika a tshi ya Golgotha. O ri a tshi sala a tshi swika ngeini Mudzimu a pfesesa zwa uri lwendo lwanga lwa ṅwananga lwo fhela lwo guma hafha. Zwa zwino hafha kha ḽino shango, kha ḽino shango i, lwendo lwa ṅwananga lwo guma hafha. Ṅwananga u fulufhedzea. Zwino nṋe Jehova nṋe khotsi awe, hezwi a tshi vho mbidzelela a tshi ri Eli, Eli, lama sabakthani, u khou mmbidzelela nga luambo lune nṋe na, na ene ra amba ngalo. Haleluya! Arali vhane vha tshi tenda kha Mudzimu vha ḓo pfesesa zwa uri Mudzimu u na luambo lune a amba navho ngalo. Ho ri hezwi ene ngei nṱha na tshifhambano, Mudzimu a zwi pfesesa zwa uri tshifhinga tsha uri murwa wanga ndi mu bvise tshifhambanoni tsho swika, ndi fanela u mu bvisa. A mbo ḓi swika a anula muya wawe, a u bvisa hafhaḽani a u rumela fhethu hune zwino ri khou ya hone. Haleluya! Petro ya u thoma chapter 3 verse 19. Petro ya u thoma chapter 3 verse 19. Verse 19. O ralo a ya a yo funza na mimuya i re khothoni, ye kale i si tende musi u fhela mbilu ha Mudzimu ho lindela maḓuvhani a Noaxe, musi hu tshi khou lugiswa iḽa mbulungelo, ye ya dzhena khayo vha si vhanzhi, ndi uri ṱhoho ṱhanu na ntharu vha tshidzwa vha bva maḓini. A thome a thome ri ye kha 18. 18. Verse 18. Hufha na Kristo o vhuya a fela zwivhi khathihi, o lugaho a fela vha songo lugaho, uri a ri ise ha Mudzimu. O vhulawa lwa ṋama, o tshidzwa lwa muya. Ee, ri khou ḓi bva u amba zwa uri ḽivhiḓa eh, ḽivhiḓani ḽiswa ḽe ḽa vhewa nga Josefa Arimathea ho dzheniswa Jesu nga ngomu. Ndi mutumbu wa Jesu une wa vha nga ngomu, wo lindela uri vhathu vhane vha funa u ḽa vha u ḽe. Jesu o rali a tshi ṱuwa a tshi tsa ngeini fhasi, a sia o pfesesa zwa uri vhane vha tenda kha nṋe vha ḓo ḽa kha muvhili wanga, vhane vha sa tende vha ḓo namba vha fa nga nḓala. Nṋe wanga mushumo ndo u ita. Mushumo Mudzimu o u ita na Jesu Kristo o u ita nṱha tanda tshifhambano. Ha ngo vha tshivha vhutshilo. Mudzimu o dzhia vhutshilo havho a vhu vhea kha Jesu Kristo uri arali vha tshi vhu ṱoḓa vha vhu wane. Mudzimu o dzhia vhutshilo havho a vhu vhea kha malofha a Jesu Kristo na kha muvhili wa Jesu Kristo uri vhone vha vhu wane. Arali vha, vha, vha kunda u dzhia vhutshilo, u ḓo vha i ndavha yavho. Vha ḓo dovha vha zwi imela musi vha a tshi, a tshi vho haṱula. Ngauri hu pfi o, o luga u ḓo ḓi dovha a vhonala o luga musi a tshi haṱula vha sa tendiho. Haleluya! Hu pfi, Hufha na Kristo o vhuya a fela zwivhi kathihi, o lugaho a fela vha songo lugaho. Ndi Jesu Kristo. O fa. a fela a fela zwivhi kathihi fhedzi. Hupfi a nga ḓo dovha ha vha na muṅwe Kristo ane a ḓo dovha a vuwa. Arali vhone vha tshi khou ita thotho zwino, vha tshi khou dzula na zwivhi zwavho, vha zwi pfesese zwa uri hai vha khou dzhia malofha a Jesu Kristo vha kanda nga milenzhe, vha khou dzhia malofha a Jesu Kristo vha ri ha hana mushumo, vha khou dzhia lufu lwa Jesu Kristo we a ḓo tambudziwa vha ri a zwi na mushumo. Muthu we a ḓo dzhia vhutshilo hawe a ri nṋe ndi khou tenda uri ndi nambe ndi fe, arali hu vhutshilo hanga ndi vhuluze ndi ḓo vhu wana nga murahu. Ngauri o vha o vhofha mulanga na Mudzimu Khotsi wa uri arali wa nga tevhela heyi nḓila wa tshimbila ngayo u vhuya u swikela u tshi vhuya wa pfukekanya wa dzhena lufuni, ha nṋe ndi ḓo u vusa nga ḓuvha ḽa vhuraru. Arali we iwe wo tenda u tshimbila nga u tou rali u hangeini fhasi wa vha u tshi pfa nṋe ndi tshi u vhudza zwa uri vuwa nga matsheloni u ṱuwe u ye Jerikho, u ṱuwe nga nḓila heinoni nga milenzhe wa ya u shumisa no muvhili. Hoyo muvhili a thi ngo itela uri u vhe muvhili wa luxury, no u itela uri u vhe muvhili une wa shuma. Jesu Kristo o dzhia muvhili, muvhili wawe a u shumisa wa vha muvhili we wa shuma. Haleluya! O vha a tshi tshimbila nga thovho a tshi bva Jerusalema a tshi ya Jeriko, a ya bva Jeriko a ya Damaseko, a bva huṅwe na huṅwe a vha a tshi khou tshimbila nga thovho, a tshi khou pfesesa zwa uri ndi fanela u tou shumisa nda tou ḽeibara nga muvhili wanga ndi tshi khou itela vhana vha Mudzimu, vhana vha khotsi anga, ndi vha swikisele ivangeli. Haleluya! Zwa zwino na riṋe ro swika fhano vhuri-vhuri, ro ḓisa ivangeli, ro shumisa zwoṱhe zwoṱhe zwine ra vha nazwo uri ipfi ḽa Mudzimu ḽi swike kha vhone. Zwo sala kha vhone uri vhone vha itani. O dovha hafhu a shumisa wono muvhili wawe a u sia thanda tshifhambano o u hwesa zwivhi zwa vhone, zwine nga tshino tshifhinga vhone arali vha tshi khou ita zwivhi vha khou tou bva, zwi khou tou bva kha uri a vha tendi, vha khou fhahulwa zwivhi zwe a zwi vhea nṱha thanda tshifhambano kha miṅwaha ya 2018 years ago yo fhelelaho. Haleluya! Nga tshino tshifhinga tsho salaho ndi tsha uri vhone vha tou amba na Mudzimu vha ri, ha Mudzimu wanga, Nṋe ndo zwi pfesesa zwo uri iwe wo dzhia murwa wa mbekwaḓa Jesu Kristo. Ndi ene dasibini ḽe iwe wa ḽi vhea phanḓa hanga. Ndi khou dzhia zwivhi zwanga nda zwi posa kha khaye, nda ḓa kha iwe nda tshilela iwe. Haleluya. Kha ri vhale verse 18. Hufha na Kristo o vhuya a fela zwivhi khathihi, o lugaho a fela vha songo lugaho, uri a ri ise ha Mudzimu. O vhulawa lwa ṋama, o tshidzwa lwa muya. O vhulawa lwa ṋama, a tshidzwa lwa muya. Jesu a tshi bva ngei ṱaḓulu ho vha hu u fa a tshi khou bva kha Mudzimu, ngori o vha a khou fhambana na Khotsi awe. A ḓa fhano, that's why o swika he a ḓo thoma a ḓa a lovhedziwa uri a kone muvhili wawe u kone uri u dzhene maḓini a bve a no vha muthu ane a kona u shumela Mudzimu. Haleluya! Wonoyo muvhili wa fhedza wa vhulaiwa ha tshidzwa lwa muya. Honoyo muvhili wo fhedza wo vhulaiwa ha tshidzwa lwa muya. Zwa zwino nga tshino tshifhinga muvhili wa Jesu Kristo u ḓivhiḓani. Ene u gai? Verse 19. O ralo a yo funza na mimuya i re khothoni, ye kale i si tende musi u sa fhela mbilu ha Mudzimu ho lindela maḓuvhani a Noaxe, musi hu tshi khou lugiswa iḽa mbulungelo, ye ya dzhena khayo vha si vhanzhi, ndi uri ṱhoho ṱhanu na tharu vha tshidzwa vha bva maḓini. Haleluya. Ee, ri khou amba nga ha Jesu we a ri a tshi vhambiwa vhathu vha vhona ungari vho fhedza. Matsina ndi hone a tshi khou ya mushumoni, u khou yo khunyeledza mushumo wawe we a rumelwa wone, ngauri ho pfi magona oṱhe a ḓo gwadama afhano fhasi na ṱaḓulu na ḓasi ha ḽifhasi. Hangeini fhethu hune vhathu vhoṱhe vhe vha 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 tshi fa vha songo tenda, na nga na vhe vha ṱuwa nga tshifhinga tsha maḓi a Noaxe, vhe vha fa vha songo tenda, vhe musi Noaxe a vha tshi amba navho a tshi ri a ḓa ri fhaṱe gungwa, vhaṅwe vha ḓa vha fara, a fara mbalelo luvhili, a khokhonyedza luvhili, a pfa o neta a ṱuwa. Zwi fana na vhone vhe vha ri vha tshi tenda kha Jesu vha ḓa vha wana khangwelo ya zwivhi, vha wana vhukhethwa na maanḓa a Muya Mukhethwa, vha wana zwone zwi khou lenga zwi sa vha takadzi tshithu. Vha humbula halwa e vha vha tshi u nwa nnḓa ngeini, vha vha tshi khou humbula vhasidzana vhe vha ḓo vha sia nnḓa ngeini, vha humela haningei. Haleluya! Zwino hafha musi musi Jehova o tenda u khunyeledza mushumo wawe u tshi swika, a dzhia ṅwana wawe a mu dzhia a takula muya wawe a u fhelekedza dindini hangei vhudzula vhafu. Ho dzulaho vhathu vhane vha vho fa vha songo tenda. O ri a tshi tou swika fhedzi a vha a mu ṋea na khoṋo ya vhudzulo ha vhafu. A ri a tshi tou swika Jesu Kristo a tshi tou swika fhedzi a tshi tou kolokotsho, a tshi tou phamu khilikhithii. Hu pfi Saṱhane u ḓo vha o ri a tshi tou kakara a ri, Aa, o ntevhela u swika na fhano. A mbo ḓi swika a ri, Hei, ḓisa na dzedzo khii dzine dza vha zwanḓani zwau. Ee, ho vha hu na khii zwanḓani zwa Jesu, ha vha na khii zwanḓani zwa Saṱhane. Zwe Saṱhane a mbo ḓi swika a mbo ḓi namba a dzi henda kha Jesu, kha namba a dzula na khii dzawe. A, a mbo ḓi fhedza a shavha. Ho pfi o ri a tshi fhedza a ya funza a ri ndi nṋe we nda vha ndi tshi pfi ndi ḓo ḓa. No vha ni tshi pfa nga ha nṋe, mara a ni ngo vhuya na mbona. Ndi nṋe Mesia we nda vha ndi tshi pfi ndi ḓo ḓa. Zwa zwino ndo ḓa. Havha vhathu vha fhethu hune ha khou fhisa, hu si na maḓi, fhethu hune hu na muya une vha khou hambela muya wa hele, ngauri heleni a hu thu vha hone, mara fhethu hune vha hone hune vha vha hone ndi dzhele. Muthu arali e dzhele ha ḓiphini, tshiṅwe na tshiṅwe u tshi itela henefho, u nwa maḓi a henefho, u ṱamba henefho, thoilethe i henefho, tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine tshine a tshi ṱoḓa tshi henefho. Ha vhoni zwa nnḓa nga nnḓani ha musi arali o tou gonya nṱha nṱha ha ṱhoho ya muṅwe a sedza nnḓa nga kufasiṱere ḓuvha u tou ḓi vhona a tshi khou tou vhona tshedza tshi tshi khou dzhena nga nga kufasiṱere. Haleluya! Vha ri vha tshi sedza vha pfesesa zwa uri hei Ya, houḽa munna we a ḓo pfala u tshi pfi, Muya wa Jehova u kha nṋe, wo nḓolisa uri vhatshinyali ndi vha vhudze mafhungo maḓifha, vho vhofhiwaho vhane vha vha khothoni ndi vha vhudze muya ndi vha vhudze zwa uri vho vhofhololwa. Haleluya! Arali a tshi tou thoma u tou swika a thoma u dzhenisa pfunzo, a mbo ḓi vula tshiṱokisi a ri, Hei, arali ni tshi ntenda noṱhe bvani. A huna na muthu na muthihi nga hetsho tshifhinga kha heyo khothe, kha heyo khotho yo tou raloho, hetsho tshiṱokisi. U a tenda u dzula. Haleluya! Zwino na ṋamusi, Jesu Kristo o vula tshiṱokisi tsha zwivhi tshine vhone vha vha khatsho. Jesu Kristo na ṋamusi o vula dzhele ya zwivhi ine vha vha khayo. Vha ita zwivhi vha sa funi, vha nolwa vha sa funi, vha rwa vhaṅwe vha sa funi, vha tswa vha sa funi. Tsho vha teaho ndi dzhele na u thuntshiwa nga, nga, nga mapholisa. Mara ṋamusi, Musi Jesu Kristo o tsela ḽivhiḓani, o vha ḓisela mbofholowo khulu nga ine ya fhira mbofholowo dzoṱhe. Haleluya! Vha ḓo ri vha tshi ḓa vha tshi gwadama fhasi vha tshi rabela vha tshi ri ndi khou tenda ndi khou livhuwa, u ḓo mbo ḓi dzhenisa muya wa u ḓifha mbiluni ya vhone, muya wo pandela malwadze na dzithaidzo dzoṱhe, muya wo pandela tshileme tshine vho tshi vha khou tshimbila vho tshi hwala vha sa tshi pfi. Muya une wa vha ṋea na tshika ine vha dzula vha nayo vha sa i pfi. Ṋamusi nga tshino tshifhinga tsha ano matsheloni, Jesu Kristo u ḓo khokhonya kha vhone. Vhone a vha tendi u bva hanefha kha iyo khone ye vha dzula khayo. A vha tendi u bva kha ayo mazwifhi ane vha vha khao. A vha tendi u bva na kha u kwasha miḓi ine vha vha khaho. A vha tendi u bva na kha u dzhia vhanna vha vhaṅwe. A vha tendi u bva na kha iyo nyimele ine vha vha khayo. A huna tshithu tshine vha fanela u tshi ita fhedzi nga nnḓani ha uri vhone vha tou tenda kha Jesu Kristo. Vha ḓa vha gwadama vha ri, Jesu, ndo pfa u tshi ambiwa. Ipfi ḽau ḽi tshi ambiwa ndo ḽi pfa, nṋe ndi khou tenda. Haleluya! A hu tshena tshiṅwe tshifhinga tshine tsha nga fhira tshine ra vha khatsho. Tshifhinga tshine ra vha khatsho ndi tshone tshifhinga tsha vhukuma. Hu pfi ipfi ḽine ḽa nga khou ambiwa a ḽiho kule na iwe, a ḽiho hangei seli ha lwanzhe, a ḽiho hangei kule kule hangei ṱaḓulu hune ḽa fanela u tou thoma u tou vhidzwa. Ndi nnyi ane a ḓo wela ngei seli ha lwanzhe a ri dzhiela ḽone? Ndi nnyi ane a ḓo gonyela ngei ṱaḓulu a ḽi dzhiela a ri dzhiela ḽone? Ipfi iḽi ḽi tsini tsini hau, ḽi mulomoni wau, iwe ita-ha zwine ḽa ipfi ḽau ḽa amba zwone. Haleluya! Afho ipfi ḽanga a tenda we a nthuma u na vhutshilo vhu sa fheli. Afho ipfi ḽa Murena Jesu Kristo a tenda we Jesu Kristo a mu ruma u na vhutshilo vhu sa fheli. Hu pfi a nga dzheni khaṱuloni o ṱahekanya. Haleluya! Nga tshino tshifhinga Jesu Kristo u nga ngomu khothoni, u thumbuni ya ḽifhasi, u khou funza. Muvhili wawe ndi vhiḓani, wo lindela muthu ane a ṅwata a ṅwata khawo. Ee, malofha awe a ḽivhiḓani, o lindela muthu ane a ḓo swika a a ṋanzwa one. Haleluya! Hezwi vha tshi bva kha kha muvhili wa zwivhi vha tshi dzhena kha muvhili wa une wa vha u na Murena nga ngomu khae, vha fana na Jesu. Jehova a tshi vha sedza u vha khou vhona Jesu kha vhone. Musi Jehova a tshi sedza kha Jesu u vha khou vhona vhone vhe nga ngomu khae. Hu pfi a re kha Kristo ndi tshivhumbwa tshiswa. Zilala zwo fhela a si izwi ho bvelela zwiswa. Haleluya. Hu vha hu si tshena na element na nthihi ya vhuvhi ine ya wanala kha vhone arali vho tambudziwa nga malofha a Jesu Kristu. Ndi nnyi ane a amba na ṋamusi a ri, Nṋe Jesu ndi a mu dzhia, ndi tenda u tshimbila naye? Haleluya. Ro vha vhona vhaṱhannga vha kale vhe Mudzimu a shulula muya wawe mukhethwa khavho, vha ri, Riṋe tshivhi a ri nga fari. Ee, vha ri, Riṋe tshivhi a ri nga fari. Vhone fhano avho vho dzula ngo tou ralo, vha khou ḓiṋea muhano ufhio? Vha khou ḓiṋea muhano ufhio? Ndi tshifhinga tshine vhone vha nga ḓiṋea muhano ṋamusi, vha ri, Nṋe ndi tevhela Jesu. Hune ene a ḓo vha a khou ri ri ye hone, ndi ya hone. Ndi tshifhinga tshine vhone vha nga decide vho dzula ngo tou ralo, vha ri, Nṋe Ṋamusi ndi ḓuvha ḽa Good Friday, ndi ḓuvha ndi mugivhela wavhuḓi musi malofha a Jesu Kristo a kha ḓi tou sisima nga tou rali, ḓuvha ḽine ḽa vha ḓuvha ḽavhuḓi nga maanḓa. Vhunzhi ha vhathu musi vha tshi hangwelwa zwivhi, musi vhunzhi ha vhathu musi vha tshi wana vhukhethwa ha maanḓa vha mukhethwa kha ḓuvha kha maḓuvha a Paseka vha zwi wana nga mugivhela. Ndi musi Paseka yo no vhibva. Ho no itiwa mushumo wo fhelelaho. Zwa zwino mushumo wo no fhelela wo zwo vhibva zwo lindela uri vhone vha ḓe vha dzhie. Nga tshifhinga tsha Paseka tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshi tou ḓiitela tshone tshiṋe. Haleluya! A tshi tsha nyaga uri vhone vha shume nga maanḓa. Zwi tou nyaga fhedzi uri vhone vha ḓiṋekedzisa hani. Vhone vha ḓa vha gwadama vha vhudza Mudzimu zwa uri Mudzimu wanga nṋe ndo laṱa zwivhi khezwo. Ndi khou takuwa nṋe ndo dzhia muvhili wa Jesu. Haleluya! Ndi nnyi muswa ane nga tshino tshifhinga a nga amba uri Nṋe vhutshilo hanga vhu khou vha vhuswa, vhu khou vha vhutshilo ha muswa ane a vha muswa. Haleluya! Ndi khou tshila ndi tshi tshilela Mudzimu sa vhaṱhannga vha kale vhe vha ri vha tshi amba vha ri, Naho ha nga ḓiswa khakhathi nngafhani, nṋe lutendo a ri nga lu shandukeli. Naho ha nga pfi ri khou dzheniswa muliloni, riṋe ri ḓo tenda u dzhena. Haleluya! Vhatukana vhe vha dzinginisa shango vha ri, Hezwi musi Nebukadnezara a tshi amba, a tshi imisa tshifanyiso, vha ri, Riṋe ri rabela Mudzimu a tshilaho. Haleluya! Haleluya! Onoyo Mudzimu a tshilaho ṋamusi o tendela Murwa wawe mbeu Jesu Kristo a tshi vhambiwa. a shulula malofha. Eneo malofha a thengo khulu. Arali vha amesa vha ḓo vhuya vha pfuka fhano kha ḽino shango vha songo anwa, a ḓo vha ṱavhela mukosi. Haleluya! Vha ḓo a vhidzelela vha hanengei khothoni, hune ṋamusi khotho hu pfi yo pfulusiwa, yo no sala i hanengei fhasi. Havha vhathu vhoṱhe vhe vha tenda Jesu Kristo, o bva navho a vha isa paradisoni ya vha ṱaḓulu. Vho tou lindela u vuwa vhakhethwa. Haleluya! Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha Jesu Kristo onoyo we a rungiwa a tshi rungelwa vhone. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha onoyo Jesu Kristo we a rwiwa nga dzipamba a tshi rwelwa vhone. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha onoyo Jesu Kristo we a rwiwa ṱhavhiwa nga zwibigiri kha zwanḓa na nga milenzhe a tshi ṱhavhelwa vhone. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha onoyo Jesu Kristo we a ḓo ṱhavhiwa nga pfumo kha lurumbu a tshi ṱhavhelwa vhone. Hanevho vhoṱhe vhe mu tendaho u ḓo ḓa a ima phanḓa hawe a tshi khou vha khaḓa nga muthihi nga muthihi a ri, Well done my brother. Haleluya. A tshi khou vha khaḓa a tshi khou vha livhuwa uri vho ita zwone. Vha tenda u fara maṱhupho a u hwala maṱhupho na nṋe. Haleluya. Ndi nnyi ane a nga tenda uri ene a nga tenda u tshimbila na Jesu a hwala maṱhupho naye? A fulufhedzea phanḓa ha Mudzimu u fana na zwe Jesu Kristo a fulufhedzisa zwone. Haleluya! Arali vhone vha tshi khou hana u fulufhedzea, zwi amba zwa uri vha khou amba uri lufu lwa Jesu Kristo ndi lwa ḽifhedzi, a lu na mushumo, a lu vha lu shumeli tshithu. Haleluya! Malofha a Jesu Kristo na ṋamusi a khou sisima, o lindela, a khou gubunyea. A tou nga tshiḽa tshisima tsha fhaḽa maḓini a Bethesda. Ane ane a dzhena, onoyo ane a tou dzhena lwo tou thoma, u vha ene ane a tshila na vhulwadze vhu vhufhio nga tshino tshifhinga ane a ḓa fhano a tshi khou ḓa hupfi ane a sena Mudzimu a vhe ane a vha na lutendo ndi ene ane a vha ḓo takadza Mudzimu. Haleluya. Haleluya. O ambiwa pfala muṋe wanga muvhili wau u nibisani u khou nyaga ane a ḓa ṅwata khawo a wana vhutshilo vhu sa fheli u khou nyaga ane a nwa malofha ane a vha kha muhumbulo wa Jesu Kristo uri a wane vhutshilo vhu sa fheli a wane vhukhethwa Mileo i ṱambe Murena Mudzimu a fulufhedzeaho. Ṋamusi muṅwe muthu wa bva tshipembele afha, muṅwe muthu u ya bva dzina ḽau. Muṅwe muthu wa kona u vulela ḽiṱaḓulu a kona u vhona vhugala vhune ha vha nga kha Jesu Kristo. Dzina ḽa maanḓa Murena Jesu Kristo ngo livhuwa. Amen.